rangu ndiroro tendai kuzvidza zvichibva mubhuku rachipoera nechochi asi ndine munda pavilla franca pamusingabata saka ndingati pamasvondo matatu akapfuurayo ndakafonerwa naangoni achiti anoda kundiona ndokumubvunzawo kuti ko nhamba dzangu wadziona kupi akati ndadzitsvagawo handida kuda kuzoti nditi wadziwana sei kundifonera ndangoti semwana wandagara ndichingoziva sei pamisha ikoko ndindimuona saka ndakadhiraivha ndikaenda kuharare ndikandosangana naye pagaraji ndakanga tisangane tikati apa pagaraji pari kunyanya kuti habhizi tinotaura tiri pane pakasununguka so ndakaenda panzvimbo yakasununguka akanditaurira kuti panzvimbo pagere munin'ina wenyu panzvimbo pake asi sezvo akavakwa nekuti pakavakwa ne2018 pane 5 years pakavakwa chaizvo mari dzakapinda padzotosvika kuma10,000 nemadevelopments iwayo saka ndandichifunga kuti iyo ongota sei ongomaintaina kune imba ukuchete ini ndoda kurima ndofara zvekurima saka ini ndakaenda nechido chekuenzanisa kuti vese ndichivaona vanin'ina kwandiri saka takaita mupfungwa dzangu ndakafunga kuti ndaita basa randafambira nokuti takabva pasina kakava saka zvinonzi pakazoita mafoni anga achienda kuvanhu vakawanda achivhundutsira kuti panofa munhu pamunda ipapapo tiri kuda munda wangu kuda nzvimbo yangu inoati akatozombondifonera ndikati ngoni ndakambosangana kuharare paya ndakafunga kuti tanzwisisana sekutaura kwawakaita kuti iye ngaagare panzvimbo yakadii yaakavaka asi kudoda kurima saka muridzi akazonzwa nevakamuudza zvichisanganisa vari kugara panzvimbo iyoyo kuti ngoni ari kupa mathreats angada kupfudza vanhu saka iye muridzi akazokwira dare ndokundikumbira ini semunhu ari paground ndiri mukoma wake kuti ndiuye kuno kudare tizonzwa kuti nyaya yangoni yakamira sei ndo saka maona tasvika pano changavei tinotenda muri kuzvinzwa here vamuguse handitika munopikisa here zvavataura ndakatobvira ndinetsana munyena wake ndaona ako vakaimba pamubaya ndakamutukuvakiremo kana muchipikisa zvavataura chitaurewo mazivire enyu ivo vanotombovaziva pamunda pangu ndikatoshamsika ndichiona vako vakaimba munda pangu ndakati muminga munyena wake akatindira mungorima chete tipei nhau yacho matangira yakasekutaura kwavaita matangira yakaita ndakamubvunza musimba nyaya iyi yanga iri yakatobva kumatare mahombe ine kumwe kwayakambotongwa adhadhori yakabva kukoti panojustrate kuno kwese kuva yakatombobva kuno chinotoona chifu negomo isasumukizipayazo vape judgment yekuvaikoti Let me just coach chisanangurai vachiverenga zvavo sanangurai mawaniro amakaita pamba pakutaura ndepe hakuna ndizvona munda wedu wachetorima makoresi umunda wenyu wamaima makoresi makoresi ndakatokuriremo 50 years dzanati
avakazowana seya munda iwona uri munda wenyu vakautengeserwa nabamudiki vangu vakautengeserwa nabamnini wenyu zvamunotozivawo aizvona ndaiziva bcause vaitenda makoti vaitengesa muti vachitoda toite eviction yekuti tidzinge isusu dare ndobada toramba kondanzwawo vanenge vasanangura vachiti pakavakwa zvakanaka akavaka ndiani akavaka minyina wavo nino ndiye akavaka ndanzwa vachiti tanga chiti zvapakavakwa zvakanaka posarapa amene pavati apa ndo pandoda kurima ona ndizvona iye vakuzvidza saka imi muri kuda imba here kana kuti muda pokurima vakuzvidza ndiye musha ndiye musha wese ungu haisi nzvimbo yenkanzi yakakura zvimwe tingataura nezvekunda musha aitsvaga musha nzvimbo ine 1 hectare nzvimbo ine 1 hectare ndizvo vakuzvidza akuzvidza ndiavo ine 1 hectare nzvimbo iyi handikwanisi kudaira kuti handinyatsoziva hatina kutora mameasurements asi padiki nzvimbo diki vedana mukuinzwa iyi 1 hectare yakutaura iwewe ndiye inemba nokurima zvese ipapo imba yakavakwa yakaita imarooms mangani iboiskai haisi boiskai inokwana 100 vanokwana 100 vanokwana wandi zvokuti kana tichiverenga kuti vanhu 100 vanokwana sivomosi kuti vakatora kana kuti cotton acre space tingadaro nai zvinogona kudaro nekuti pane matoilets nechimwe chakadaro mapictures nekana vanokwanisa kuenda vanokwanisa kunopaona kumezha nyoka nega kunganetsi saka imi chamuri kuda chaicho kune vava chii vapo here kana kuti kuvasira izvimotora izvi takasati tasvika pakuti kuvasira kana kusasira nekuti sekutaura kwandaita pakutanga panzvimbo pakatanga kuvaka 2018 ngoni hameno kutanga ndikunyika ino asi ndanzwa munhu achiti ndinogara ikoko pachivakwa kusvika nanhasi pari kukontinua madevelopments akawanda ona anga akangotisiva hana kana asi shuwa here kuti imimi makatengeserwa vamenyi akatengeserwa nebhuruu handina umboona hamuna umboona saka panapa ndepani pakati penyu imimi nevavo kana musina kutenga vachiri vakatengeserwa panapa ndepana ini ndinoziva kuti nzvimbo iyoyo sekuziva kwangu inoyaishandiswa kana kurimwa navamdimu solomoni solomoni chii kwamurimi vamdimu solomoni tikati vanhu tinogara navo kuchoshi hamuna kukama inini handikataura nezvekukama mamdimu solomoni ndo vairi mapo zvishuwa here havasiro vairime papo pairi mwanani pairi mwana baba wangu asi amdimu solomoni vacho munovaziva chii chei zimbabwe mudiki wangu mune imwe imba nyatsotsanangura yekuti kana muchipairikwa nababa vangu zvikurevei vachishona tikati baba vangu baba bulikidze baba vangu baba vandibereka baba vandibereke techo pakatanga pachigara sekuru vangu vachivavhosira baba vangu tobva varima munda uwo ivo vane kwavo matundu avo vakapuwa asolomoni vanga vane kwavo kwavo vakapuwa matundu vakunanira kuya kwedu right zvavairima ivo vairimapo vakazenge vasiya ava vakurimapo ndiva aiwa asolomoni vakatouya vachida kuita soti vada kurima tikati dara kurima mada kubva kwenyu kwangu kwavo kwapera vatengesa kwese ndobva tavasiya chirimo tozoona pakuvakwa imba ndobva vakatanga kuenda kumatare pese po pa20 paitenda kumatare pakaya machief negoma vakasvika ipapo chief chimwechi vakatombudzi vasvike ipapo vanazosvika vakati chief negoma zvavasvika paground hachivavasa kusvika chief negoma vaasesa zvese vakatovabvunza kuti komakusiya minda yenyu yamairima yese iyi yamakaisa vanhu makuya kumunde yevanhu distance yacho inotovarova hauna
ndoda kuti musataure nyaya muchitaura madzimambo atirika nokuti makataura madzimambo nekumakotsi tinochinjiswa pfungwa mafungiro mubata zvatinotaura dare nokuti vakataura decision yakatiwa nekumwe mambo decision yakatiwa namagistrate zvinotipa kuti tisave neindependent mind toda kuti tingotaura nyaya sezvazviri toitora seifresh isazopinda kwese kana takunopedza tozoya manje kuchi zvakanga zvamboitika kumashuro toda kuti tingoshanda nepfungwa dzakajeka dzisina chirunziro kune mamwe madecisions akamboitwa handirika right now ndoda kuti ndigokudzosera mashure kubichanani ngeassess imi mati munogara mumusha mamudimu kuvillage kwagweshe kuapa andombira imi munogara kupi mazoro ndikugara pafamu pandati panzi papari asi kumusha muri kugara kufamu asi kumusha kwamabva murayira chipoera sabu kuchipoera hamusi mumusha mamudimu kwete makaenda sei kunovaka imimi masimba kanovaka sei uku masimba tototi isusu patinogara padhuze dhuze pane kanzvimbo diki tine vana 7 saka akatsvagwa pakasununguka saka akapawana sekutaura kwandaita akatanga kuvaka 2018 akapawana sei akapawana chiburikidza ataura nasolomon mudimu vamudimu ndiri kuziva kuti kutaura kwandikuti vari muno mudare rinoi vari muno vamudimu simudzairoko womuri papa allright zvakanaka vamudimu ngavauya uyu ndio mwana woga amudimu ndi baba uyu uri mwana kunaro taurai chaizvezvo mati makamuona kuburikidza nasolomon mudimu ndizvo makaita sei makawana sei ndikati ane zvizvi zvandinoda maanswers andinoda maviri makawana nekutenga here kana makapiwa makapiwa musadzveke kutenga ka nokuti uyachataura nekutenga ani manzwa ibayamanyazotaura kuti kana makatenga because panoda kuti tisvike kana makatanga kuti takatenga handirika toenda makaona sei pamusoro chakaviri sekutaura kwazvaito pakutanga ini ndakamirira munhu asipo handikwanisi kuti nditaure zvinhu zvandisina umboonazvo asi zvandinoziva ndezvekuti munin'ina akatsvaga pakasununguka akanotaura navamudimu ndinodayira kuti zvimwe zvese zvingabva ipapo ini munhu angouya kuzomirira munhu asipo ndinitigriti yekuti aita madetails handinoziva ndeyekuti akatsvaga pekugara akapawana akapavaka allright iweyo masimba akaona sei mumusha menyu nzvimbo yekuvaka masimba ini pandikatosvika patanga kuvakwa tichiona vashandi vake tanga vari mamunda tikatora tikaenda navo kumapurisa vakati kuti pamba nepeace order pakumunda iwoyo vangasikafanira kumbosvika ipapo pamunda ipapo pasolomon vataenda kumapurisa vatati mapinda sei munda mangu so hanzi takatengesawo munda navasolomon takati allright zvakanaka mhindu rako ndeyekuti masimba akatengeserwa munda navasolomon full stop handirika ndosaka akazovaka akatengeserwa munda munda mati akatengeserwa munda munda wacho ndewani imimi nani aya ndotwari munda wacho ndati ndewani munda wacho ndowedu isusu vana isu vavalitso munda baba wangu nasekuru wangu ndiwa baba vangu hauna ndiwedu ita ndiwa baba wangu andirika na makabengerwa ipapo muchiri mamunda iwo une mai kamangani une 2 hectares about 2 hectares and a half but rakatengeswa nokuti une 1 hectare rakatengeserwa masimba baba wenyu apeni
vapenyu vanorwara. Zvakatanga kutaurwa nyaya yekutengeserwa vakazviziva kuti patengeserwa munda. Vakatoziva. Vakaita sei sababa muridzi womunda? Sababa vakaenda kumakoti. Vakaenda kumakoti. Pane mapepa. Oh. Air Force. Ndakazoita exec kuita boss. Amai vangu vakafa nenda. Air Force. Mukoma wamuchinjira mwana wangu yamudini azouya mubvamuzangu. Pane mumwe here angazive izvozvo kuti mundu wacho wamakapa kana muchiti hausi wababa uyu ndowababa wani? Pane mwana here asara angave muridziwo wababa ane munda iwowo wamakapa masimba? Waandria. Munda wamakapa masimba ndoandria. Mwana waandria vari kupi? Ndiye asumuka here uyu? Asumuka ndio mwana waandria. Uyu mwana wanuni? Mwana Andria. Ndiva tikutsvaga kacho. Ndimi munda wamakapa munda wandakapa masimba. Munda waandria mudimu. Mhuri yaandria mudimu. Koma ukanganofira uyu mwana uyu. Asumuka here. Uyu mwana uyu baba wake ndiye mutedza rineni. Andria pachizvaro Joshua. Baba Andria. Kona ndo varidzi womunda. Vana vaandria vari kupi? Muzukuru ndaura vese vamwe vakapera kufa. vakafa. Vamwe ndo vakatamira kuona. Kuti munda ndewenyu sei chinzi vakapera kufa vana vaandria? Tiripotese ndemanyina wangu. Muwatosvike ndatopa grade. Ava vana vababa ndevana vana. Ava baba hakuna matumunda ndohandria. Ava vana havana vani. Sorry. Alright. Vana vaandria sumuka itu. Good. Andiri munopokana here kuti hasi vana vaandria ini. Havasi vana vaandria. Havasi vana vaandria. Ngati vakasumuka. Havasi vana vaandria here. Upi? Kanjiri vana vaandria ndakutosvika kuvazukuru. Handimukona ndikuti vana vaandria ndikutedza dzidza racho. Bazi racho. Mwana wa Joshua Timudimu mwana wa Andria. Aiwa, hatida kukonfisa nekutsa mazita mangu mangu. Ndati kana chiti mwana wa Andria takati munonza Solomon. Takati vana va Solomon kusvika pana ane 4 years vanosumuka. Vanoenda vana. Asi vanenge vakazukura kwamuri inini. Saka ndikuti vachibva pamuri pana Solomon vakabuda pachiuno chenyimini aSolomon. Vese vanobata sei? Vasumuka. Ndoda ndikutaura ava kuti vana vaAndria sumukai. Vasumuka kana vazukuru vese. Andika. Muri kupokana here kuti ava vasi vana vaAndria. Changamira kupokana. Ndava yei. Uyu. Ndiye muzukuru waAndria. Ndiyo anofanira kusumuka aitse vana vaAndria. Bora kwava chiya. Ndosumuka ndakadai. Yasumuka izvi. Ndakadai. Ndo mwana waAndria. Nimirai ndo mwana waAndria. Kwa. Ava vana vachakanyuka. Vazukuru vachakanyuka. Vana vaElibhasi mugusi. Vana vasekuru vavo. Vana vasekuru vavo. Inini uyu tina vasekuru vedu avo. Saka uyu mwana ndowaAndria. Mwana uyu ndowaAndria. Saka muridzi womunda apa ndoupi? Muridzi womunda kana ndichitaura ini ndini muridzi womunda ndini mwana mukuru waAndria. Ndichibereka uyu. Nokuti kana kutanga baba wake uyu. Iyeyo ndiye anakanzi baba wenyu ndouyu ndinisara pavana paishi kwete ishi. Alright. Zvine ndakuti ndoda pokuvakira kamunda wangu uyu. Uyu kana ane wakaumba naye kana ane akuda kukuvakira ndoya anouya kwandiri nibaba wake. Kuti baba ndoda kukuvakira. Saka vauya havasiri vavo. Akwete havasiri. Aifanira kuuya ndouyu kuti mumupe munda wamakapa uyu. Chakarima takachengetera maoko Sim, quer te mostrar para cá. Vamos,
ndoda kuti munyatsoti batsira panapa. Mira ndichita zvokubvunza yangu. Mira ndichita zvokubvunza yangu. Iti makabvunzwa mungopindwa mubvunzo wochete. Uyo mukomana uyo. Rambe zviri makasunga. Uyo mukomana uyo nababa ava vaSolomoni. Mudyi wenhaka here yahandiyo. Mudyi wenhaka yahandiyo. Mudyi wenhaka kuava vaviri ava. Vadyi wenhaka yahandiyo. Pakudii. Pakudii. Baba vavo vanova ndovane munda vatati zvepfungwa hadzichanatsa kutamusha. Zvekuti ivo ndivainge vakamira pano. Mwana wahandiriya. Mwana wahandiriya. Akatoreswa chitupa. Alright. Nahandiriya futi. Pambi. Iri imba yenhaka. Hongo. Okay, saka vakagarwa panhaka. Vakagarwa panhaka. Baba vavo ndoku. Alright, vagarwa panhaka. Uyoyo asiwo panhaka ndiye chaiyo. Fine. Saka imi kuramba nhaka imimi kana muchirasa. Nhaka chakamira itore munda. Mirai. Unaika kupabata manje. Unainye iri panhaka. Vagarwa nhaka ndokuberekwa mhuri ishi. Uyo haasi wenhaka uyu ndiwe state line handika. Asi mhuri yaberekwa munhaka umu yatova mhuri inotodyawo nhaka nokuti vaberekwa ka. Kwete handiriya wana kubereka mwana. Handiriya wana kubereka mwana mumba mambuya uyu. Handiriya vakangogara nhaka yokugara pasinai mwana. Vakangogara pasinai mwana. Hapana mwana wakaberekwa nana. Vakaberekwa nachakanyuka. Mukoma Chakanyuka mubhusi ndiye akabereka baba uyu. Handiriya vakanosvopinda munhaka yachakanyuka. Nhaka yachakanyuka. Kwete kuti vakabereka mwana imo. Vakakunopinda chete munhaka. Asi ukama wenyu. Ukama wenyu. Kana minda yacho ndenyu mese. Pavari vanayo kaminda yavo. Ndapaona. Ava vari kunzai nhaka yenyu chaiyo yeropa iri kwachakanyuka. Vahandiriya vakazopinda asi havana mwana vakati sei vakabereka. Uyo nhaka yake chaiyo yeropa ndihandiriya mukoma wenyu. Saka vari kutamba bhora renhaka isiri yekuberekwa ba. Asi yekuti baba vauya mumba. Handitika? Baba vauya mumba ndio mavari ndio vatiri kuti baba. Asi baba vakatibereka. Saka ndomungutaura vaSolomoni kuti mudyi chaiyo wenhaka yatiri kutaura yemunda uyu ndouyu. Avari kungobatsira kurwa. Handizvozvo. Vanobona? Vari kubatsira kuti kurwira kubatsiridza upi uyo. As otherwise by right havana mugove panhaka iyoyo. Nokuti vari kutedza nhaka yekuberekwa kweropa chairo. Vari kuti ndibaba wedu handiriya ndibaba wedu nokuti vakauya vakagara nhaka yambuya vedu. Handi ndizvo? Chimboongororai paputidzwe vasadaro. Saka iwo mukomana iwo wanzi ndiwo muridzi wandini. Iwo paseri iwo. Ndiwo muridzi womunda here wakatengesa wakapuhwa. Indowana sekuru wako. Saka kusekwewo sikutaura zvomunda ava ndiwo vari kutaura nezvomunda. Ihama dzako apa. Saka ndiwo wakatuma here kuti enda munonditaurira nyaya yemunda wangu. Uyo unogara kuMozambique. Asi munda wacho hauna basa nawo kandi uri kuMozambique. Ndikudzwa mashuru uchitaura kuti wewe wani 20 zvigara Mozambique. Which means waugara Mozambique. Handikugara kuku. Aiwa ndizvo wataura aiwa ndani 20 ndikunyembera kuti wani. Aiwa itokwadi. Wasugara iko asi wani 20 zvigara iko. Akanzi kugara kuku. Wozopera kubasa. Ndizvauga zvautaura ndikushanda Mozambique. Wani ndikugara Mozambique. Ndikushanda. Wakati ndikugara Mozambique totofunga kuti tama wagara Mozambique. Kubasa ndakazongwa. Alright.
imimi kana mazowana nzvimbo yamuri kuda yakapuhwa mazeipuhwa imimi muda kuita seimi mugona wani nenyu wapi anzika imimi mese hamupo kanzi ndiyo isubvumere kuti nzvimbo iyo ndeyenyu mese nevava iwo ndatiri kubvumere kuti nzvimbo iyo ndeyenyu mese nevava kopa wambotsumudzwa nasekuru wako uchinzi uchipuhwa muganhu uchisebera kuna sekuru wako wangodi kusebera pano kuti nemi woseberai kune iwe izvo muri pamwe chete vape chance yekutaura vamwewo iwo ava vakuru vagara pembo wako mukana muri kwamuguse here kana tokwamdimu ndanzwa sekuti baba ava vamuguse avo anonzi vachinzi ngoni navasolomoni pataurwa nyaya ndanzwa vachinzi baba vangoni ndo vakasiyirwa munda vachinzi chengetera vamwe vako vari kumabasa asi iwe pako saka ndine manzwiro andazvinoitawo ava vachitiwo aiwa ava havapo pamunda iwoyo saka manzwiro endazvinoita ndaona sekuti paichengetwa munda uyu nababa vangoni ava vakanga vari kupi kuti munda uzosiyirwa baba vangoni vachichengeta munda iwoyo ava vakanga vari kupi kusvika pakuzoti vazoti nhasi ava havapowo pamunda iwoyo makamira kudaro mazuva anzi makanga muri kuti pakasiyirwa ava vakasiyirwa kwavangoni munda imamo minda yavo munoiziva iyo ndiyo yatakachirima yese yavakutengesa uyo achakanyuka isu minda yachakanyuka hatizivi takangosirwa munoita asekuru ndovatinoziva sekuru ibanu vachakanyuka muvazivi toziva handiya ndovasekuru vedu isusu vatikakura titori nawo tichorima munda wetinawo nambuya vedu vakuzotaura nhasi after 80 years tichirima nambuya nhasi vaidi kutaura kuti ndwavo handida vachirima nambuya vedu tichitoenda munda nasekuru vedu nambuya vedu vachitorima munda wedu iwo tichibatanidza mombe dzavo nedzedu vaidi kutaura kudhara kuti munda wedu yavaona vapedza kutengesa vapanga kutengesa munda vakapedza madhumbu avo makasvika makatoona masitsi mese makatengeswa munda isu mhuri yavo tiripo havatifarira bhazi gokutora nhaka isiri yavo vaboita kutengesa minda yakapedza pira muyadhima avo vakutengesa nhaka yedu yasekuru chese vakatengesa munda vakaihodha kupi minda iyo usanyanye zvakuhasha kuti hasha dara fambe zvakanaka fambe zvakanaka utenga kuklema nhasi nimoti vakutengesa minda iwewe sabu iwewe ndaivamusorera ava ndo baba vangu vatedzana baba vangu yava sokuti mudini mugusi baba akatoti ive ava ndoti imi mudzimana vangu ive ava ndo baba vangu chaizvo vanhu vanotaura kuti puku ndikwamudini nekuda kunotengesa minda yavari kuita ndoti basa ranotengesa minda musha usava kuti sabhuku yaasiriye ini ndini sabhuku nekuti iyo vane access yekutengesa chi munda vakuramba kuti mukoma henyu ava ndokwamuguse asi ndo mukoma mukuru baba mukuru mumusha vasara vari kutonga chi musha asi avanoramba henyu ava zvotengesa chi minda zvaita baba vedu avapedza minda yavo yese madhumbu avakapedza yese kwasara kwedu kwava kuti kwahandiriya kwaune mukomana uyu watinaye panapa asi baba ndo vakasiya ukanzi uchichengesa minda iyi chengeta minda iyi varungu ava kubasa vakauya zvaita uyo akuda akadhakoza akauya mukochi ndokuvapa saka uyo anonzi kudzidzwa kwakanyemba chaabvira kwakanyemba kuya kwagweshe vakamunda medu isusu chii nekuti mabhirita budai mumunda umu zvataona kuzvidza kwana daabve mumunda muti hamusi munda maka asi dai anga uyo mukoma wangu inini chimona mukoma akudapa auya atida kuvaka mupi
munda munachakaipa kuti koma rakatienda kumunda chivaka apa kwete baba apa asi baba vedu isusu vatibereka ropa redu daba nema-DNA aikwanisa kutesta ropa ramwe nababa apa rakafanana udanza wakachakanyuka ndibaba vangu ivava asi wakuramba ndavasi panoda kuti vada kuchengesa minda naka apo muti vai vari kurwara sabhu vaya vari kuti kudii nenyaya baba hasuda kuti da vangu varipo ayaigotongeka nyaya yacho havasuda kunzwa nyaya yekuti minda iri kunhikirwa ndosaka vanzi Sly kumba kutaura baba vaeri pasika andikutaura wasabhu South Africa vari kumboti kudii baba vari kuti minda ndiye vakomana right okay zvatokwana zvakwana takukonkluda pana chine chokutaura here right mazira anoita muchitungamira masabhugonyi sabhugonyi akafa village rakuparara hariparari village hariparari sabhuku anosarudzwa sandanzwa sekunge panzi village rinenge rakuenda kune rimwe village ndakuenda kwakatiyo chitera sabhuku kuti ava pasina sabhuku handiziva kuti apamwe humambuwa husabhuku havaudi kana kuti pasina rimwe andikwanisa kuti asabhuku pafamily yavo kuti vazotera vauraye village ravo vatere kune rimwe village ndokuka ndakapindura ipapo ndikati muvillage kana nhaka dzichigarwa pane vanodziti ndizvo pozoti vanoti hatisiri izvo zvose tinotedza zvee zvazichi ndizvo saka zvatikutaura ndezvekuti iye ari kurwara kuSouth Africa akanongedzera kuti ndiye sabhuku kunyange pane vamwe vari kuramba zvino zvaanzi ngaende kumafingerprints zvinoda kuti vazhinji vatoti chi ndiye kana afoira kumafingerprints tinobodzoka kubeka toti sarudzai chi munhu wenyu nokuti uyo ani afoira kana abudirirani handiri mapapata right pane mufuta nechekutaura right now pana panyaya yakuona vanochiita tichikurukura nyaya iyi taona kuti one vasoromoni hamuna mvumo yekugova munda usiri wenyu zvekutanga chechipiri pakasiyiwa munda ukasiyiwa maoko mani masabhuku kazhinji munda kana uchisiyiwa unosiyiwa maoko masabhuku hamusiyiwe munda pamutemo ndovatakutedza hausiyiwe mumaoko memunin'ina kana mekukoma iko panachi mukoma munin'ina anotaurirwawo kuti munda wada sei wasiyiwa asi nhongonya yevillage ndisabhuku saka sabhuku ari kuti munda hausi wani wasolomoni munda ndewa Andrea nemhuri yake handirika saka isiri kuti munda ndewa Andrea nechi nemhuri yake uye pari kutenderera shoko rekuti kutengesera munda kutengesera munda ina handidi kuzvinzwa izvozvo zvekuti vanhu vanzi vari kutengesa minda ende kwagweshe mamudimu mahodobo anonzi godzi mapfumo mune dambudziko kutengesa chi minda saka vanhu protectai minda yenyu mapinda honyu dzokutengesa chi minda mapinda honyu ekutengesa chi minda saka ndiri kuti aiwa imi hamuna right yekupa munda munhu usiri wenyu munda ndewe mhuri vakanga vari panhaka kana munhu agarwa nhaka watova mwana zveuchamurasa haumurasi godha ndizvo mazita akasiyana ndezvekudii kana kuti iye akazotandanidzwa kanzi dzokerauko asi nhaka kugara yakadii vana vadiki vanenge vari vana vadiki vanga vanene zvekuitirana nevakuru vana basa nazvo asi mudyi wenhaka saka imimi manje imimi mwane dambudziko ramuinaro rekuti makavakira paminda isiri yenyu vakakuitirai utsotsa vakandopinda munzvimbo isiri yavo vakakutengeserai musingazivi saka hapichizudza kuti moita sei ina handimo pakutenga kuti moita sei manzwa imimi kana muri munowirirana kuti zvawangodai zvinda sezvandambonzwa zvakanyanya kunaka asi pamutemo kana ndazviramba kuti makapiwa nzvimbo isiriyo eviction
rainoti kuti imimi ndimi varidzi vemunda wakatengeserwa kana wakatengesa vanhu vakapiwa naSolomoni iwe usiri wavo. Saka mapinduro akaenda mapinduro kuti uyu ari kuuya sei, uyu ari kuuya nokuti ari kuziva kuti ndo munda wedu wenhaka yababa vakatigara chii nhaka, sekuru vakatigara chii nhaka. Ndosaka ari kuuya kuzodhifenda chii munda wavo. Mapinduro akapanya paclaim yei.